totoro advice yate tisiri kutoziva. Because sometimes tinotoita story na tisina kana kutoziva kuti zvinoitei. Muri kunzwisisa. Saka imimi pamunonyora pepe because sometimes chikore duto chita china basa. Chine basa. Saka muri kuonosa chira when you chikora hana. Saka sometimes anotoitawo zvimwe achitofunga kuti ndiri kugona. Saka pamunonyora pama comments paya andizokwanisa ngu kudzoka sometimes ndikita ewa mataura zvine musoro but inini ndinenge ndatotora zvamataura zviya ndotonochinjawo manzwisisa saka musaneta kunyora panapa pekuti tikwaye nema ideas enyaya dzine musoro mupe ma ideas because sometimes ndyere chedzo chedzoka chikoro sometimes chakandaka guys pane padzinotofunga pfungwa dzemunhu asine chikoro pane padzinotombogumira then ndopachaita kudaka timu riyari rine chikoro riyari kuti richitipo pfungwa dzekuwedzera because pangu pacho munoregedza kuti ndudza kamuchiti ndikuziya isi ndotomboketa maizia so thank you guys pane vaya vanodzikisira noti ndikaita basa zvonzi achera unotuka zvinyadzi so unotirukumiririra chiimi inini ndinotuka zvinyadzi but kana ndakuita basa rangu ndikuita basa rangu remember ndogara nichikudzwa kuti there is three Chihera there is Chihera the mother there is Chihera the bitch there is Chihera the gossiper saka zvino dependa nekuti ndiri pa situation ipi I dance according to the tune kana ndiri pa Chihera hure ndino actor se hure kana ndiri pa Chihera the mother ndino actor sa amai kana ndiri Chihera the gossiper ndinoita zvemakuwa ndinokwana pese that's why mchitikiro mukona mwana wangu mwana wangu ari well mannered mwana wangu hadaire nyaya dzevanhu vakuru mwana wangu haitombo pepereke because anoziva kuti mama mai vangu havade zvisina basa why because paare ndino actor like Chihera the mother anditi saka kana ndapa nzvimbo yechihure pana Chihera the bitch hamutarisire kuti ndi actor sa Chihera the mother inini panzvimbo ipa pachida chihure hure saka ndinoto actor se hure rinenge chidiwa panguva iyoyo saka zvekuswera muchida kundidzikisira kutaura kuti hey Chihera hey hauna mari hey unotuka zvinyadzi hey iwe ukausingatuke zvinyadzi iwe unetsika chiita ikationi zvichibuda hapana zvamuri kuita number 2 game yenyu yekuti ndikauya ndine nyaya yangu yekuti ndinobatsirwa zvakati motanzi ndoonopa tiudza nyaya endoonopa chikati handizvide ini ndakazvitsanga sekutaura kwandogara nechikuita ikuti that was my ambition kuti mwari pandichawana mukana ndoda kumira nema street kids ndoda kumira nemahure ndiri kuda kumira nema victims of rape because I'm the victim muri kunzwisisa so ndichikura it was my ambition kuti inini pandichawanira mukana ndoda kumira neapapa so mukana ndakawana andisati ndane mari but mukana ndinawo saka auye panapo chiti ndikauye ndichienye nekuti wadi kunopa nhinga iite iye tiudha wamunotaura kuti enda unopa tiudha akatangawo seni asitorinawo mari anditi but nenyaya yekuti pane vanhu vakamuda vakamutambira ari zvaari vachibatsirawo kudonata right now tete tiudha tinotodzidza zvakawanda kubva kwavari anditi ende tete tiudha basa ravo ravawandira rekutoti vari 1 havachatombokwanise ivo netimu ravo kuti vaite basa pakutodawo isusu kuti timukewo tichiti rimwe ravanenge vasiri kuitawo riyariya isusu tichiriita not kuti tiri kudzikisira tete tiudha but tiri kutrya kutaura kuti tete tiudha vari kufamba neuko ini ndichifambawo neuko anditi ndokuti because tikamirira kuti tete tiudha vamire vamwe vana vachashaya hope because tete tiudha vane makumbo 2 vane maoko 2 saka avakwanise kuti vabate mabasa ese ndopari kudiwo isusu nesapoti yenyinini yekuti muti support but kana uchifila kuti you don't want to support a bitch you don't want to support a gossiper don't support and this kukufosa ende apana ari kukufosa ende number 2 pauri kuuya ndauya ne problem chiti tine problem yakati tiri kutsvagawo help unouya uchitipa help asipori kuuya uchitipa help usandichinja character yangu kana kuti mafambiro angu ndoo mashandura ndinoita da kuti ndigare ndakuudzai kuitira mangwana musazoti ndakushaudhai kana kuti ndakudira irafukusere mukandiona ndichiuya ndichiti ndine problemu yakati kudawo help ndibatsire kana kuregedza hauutiwe nekuti udawo ndibatsira kutangwa nditi wadii wasiya nyei dai wazodai wadai wadai kukukumbira help it means ndoda kufamba newei iyoyo asi kana iwewe usingafile kuti uda kubatsira munhu anofamba newei iyoyo usandibatsira usandichinjisa mafambiro angu usandichinjisa pfungwa dzangu because ndo
unotonzwa mwe munhu anoya kwaurika anokoya kuinbox otoroti chihera inini ndine foundation yangu saka maitira uri kuita ya hasi kuita dai because uri kuita pandozompindura kuti izvozvo tainzwa ka izvi ndezve foundation yako it means uri ku foundation yako uri kuihandle ne brain dzako saka inini zvandiri kuita izvi ndezve foundation yangu ndiri kuzviita ne brain dzangu saka anditarisire ndikatoreiwo zvauri kuita kufoundation yako zvaudo kuti ndite it means foundation haichasi yangu foundation yai yako iwewe because kuda kundipa mutemo yekufoundation yako kuti ndiite kwangu inini foundation yangu mapepa angu ndiri kuafambira very soon anenge ava panditi foundation yangu inonzi chihera murombo munhu foundation anditi chihera murombo munhu foundation why ndakaipa zita iroro ndaka wanawo vamwe vanouya vachitaurwa nini vanonti simbiso kuseruku ndo vamwe vakandiudza because at the moment maonera ndikuita bot foundation yangu at the moment mabasa ndashanda andaita nevamwe ndekuti 90% evanhu vandiri kumirio navo vanhu vari kutambura saka pekutoti tikuti tikatoendawo tichitsvaga yehop kune vamwe vanhu vane mari havasi kubatsira nenyaya yekuti vari kutanga kujaja vanhu vacho vada kubatsira vari kutarisa nemasavo yenyama votarisa munhu voona kuti aiwa uyu munhu wenzaro uyu munhu wenhamo havasi kukwanisa kubatsira anditi because vanotarisira kuti vada kubatsira munhu ane mbiri anogara mutaunu wekuti vachanetsa vachatendera social media yese vachinzi vabatsira ninge anditi saka inini nefoundation yangu ndakamirira vamwe vanhu vanodzikisirwa vanotukirwa nhamo kunge inini anditi ndosaka ichinzi murombo munhu foundation yekuti ndosaka muchiona chero patinokumbira madonations atisi kuda mari yakawanda yawawana ukaisa dollar chairo chairo it means a lot watosumudzawo foundation yedu kuti iende pachi yes murombo munhu foundation so vamwe why tikuitira kuti vamwe vanhu vaya vaya vasingakwanisi kubatsira vanhu vanotambura pamwewo vangaitawo mwoyo vangachinjewo mwoyo yekuti munhu akaomerwa akaendawo achikumbira vanhu achikumbirawo help anokwanisa kuita sei anokwanisawo kubatsirwa but saka tiri kumirirawo vanhu vanotambura kuti yes tinotamburawo but end of the day tiri vanhuwo hapana munhu akaapplya kuda kuita sei kutambura yaitova chiuru yemunhu wese kuti tudaita sei tinotodawo kuti upenyu hwedu hudai but nenyaya yekuti zvakaita zvigumwe zvedu izvi ndo zvakaita upenyu hwedu so takuchiendera mberi panext nyaya namari atongoisa aizosenda meseji oti mhama maona here mari yandakuisirai ndiri kushayiwa zvangu asi ndeinchida kuti ndikuchengetei ndikati hawaita hako mwana angu pane zvawaita izvozvi mwari adi akuwedzera meseji before you go ndinoda kutenda nerubatsiro kubva ndakapuwa ndinonyarira kutenda chihera nokuti dai vangakwanisiri chihera hapana zvaikwanisa kubuda saka ndinotendawo nezvinhu zvose zvandakakwanisa kutambanudzirwa mumaoko nevakandibatsira ndinovimba ichanozvitengesawo